mari. Tiwari kumanya mari. Sikira. Tiwari kumanya mari. Tiwari kumanya. Mari koshikambari. Mari. Mpedza namu. Muna mbari ipi mama? Arisoda munhu ati kwai unda kumbarika. Osika utaona kuti kwai mbari tau. Amnyasa kuziva but nangonzi kumbari. Ora tokusiya pa robots pa engine. Engine ndo kumbari. Ai zvakasiyana. Engine imwe mari. Mira, tsika. Mbare, uya. Siya munhu yeye. Uya chama. Mira. Vai sudere uko. Right, mai. Iwe ndibe big. Bate big. Polisi ka uya manje. Totiza na mabega. Mune mari imi. Right. Unogona kuisa makumbo pawo imaya. Ambe mazori chimi. Imusara papi. Panotoni. Tikubaya kwese. Magara mandi popo tiraudhara kuti mudaramba mchina nemuniku. Ambe atataurana here papi. Atataurana nemeri. Ndisiye ndiri pana. Ende nawo ndo. Mawati kuchungwiza, anataura chungwiza. Imi muri kubare maona kuchungwiza. Ayo tongorowa chiround. Isoro kwakakona takadai. Ndazo kunoswa pa road endai. Vepo etvangani. Mabhuku. Tinokoda iso tongosiya kuti mabhuku. Ndizviziva imadza madza pinda ndimuri nambare. Ina ndiswe nambare. Andisikuenda kumabhuku ine. Amai. Kuenda vasoma kuzoka kuenda. Chemwe transport zangu. Ani muina padoti choreni. Mira. Dikeshe ndipe yangu chama. Ashi. Vura kashawo ndipeka pashoma pacho katikani. Uyabhadharira. Apa itusi yavo kuti mota yacho. Ndosaka ngachikuziva ari. Ava maya. Imai musataurisa mai. Tiri pa VID pana. Zvese mota 1. Tiri pa VID pana. Vamukona. Hatikuda zoti tiri pa VID. Tuka kumberi kuna madrive. Drive ita plan kan fambe. Maya ma 50 cents pa kusara chikupai. Dau pa drive. Kusara chikupai. Kuita madhiri wawe kusei. Makapaka pa rengi pangu. Saka zvekupaka parengi zvapindira. Aiwa muri pa rengi pangu ka. Amuka ninyima 50 cents. Aiwa zvone muri potuitane madhiri enyu. Tipinde munhu wese mangona murodi. Ndipe ndokona saranga kubamura ipano. Ndipe dola chama, ndipe dola tipe maya. Ndipe 50 cents. Ndipe 50 cents yenyu kan kupai kan. 50 cents yangu piwa mari yenyu ipo. Kode nani sipo mandipiwa nani? Ndai mota mende mese. Pinde munotsvagira chechi kumberi ukwe. Hadi muri ve makeup iri. Pata glass. Ndosara ndichikusodai. Muri ve makeup ndosara ndichikusodai glass. Nakoma. Mai. Imam chabhadhari mimi. Amchabhadhari ndosara ita dhiri. Amsinga nienda nawo. Kondomba kumanikidza muri maglass zaje. Ora drive totaura vanenge nesha. Mapesa msina anasinda mapiwo. Imai kana murungu wangu aripo ka musamzaratidza amukana. Ndoba ndodyira. Kana murungu wangu aripo musata babhauka nditi. Pamunodyira pakuita seiko makobhabhauka. Ndoba basa pangwa. Amuna kana sindira mapiwo mote musogara parengi pana. Ayo, ii parengi panokugarwa. Panorambidzwa ero garwa. Murume havingwe kurengi. Kana angotori kuya mumadirection. Mazana kune inonzi naiwa driver. Inonzi unopiwa pa phone. Saka pamukutora driver kana mukutora neni muda kuudza driver kuti aende sevanzwe rinyedza. Kuti amisi kuziva location ka. Inonzi location. Kana mushora nitora neni kutoda kuti vanhu vese vapana pava to pay attention patiri. Munogona kusandira mukomana wenyu social media. Wokutsvaga pa social media. Akapinda penyu pamaraini apa. Pamebhorina. Kutonzoka nemudziziva. Vasikana pamebhorina munoka kudada kaunga munoita so. Hai. Kwemimi ngasi munene ere mimi. Yo, vhiri rakumashure rapera muya. Apatorina vhiri kumashure vabereki burukai. Mota yayo musaseka kana makasoma chiburuka mai. Sorry vabereki. Sorry. Weti sote chama. Hey. Sorry. Buruka ine kuseri. Ndini ndikwire muchimota chenyu chocho. Chirege kutaura mai. Mazoona. And apologize. Murungu wangu anopedza kutora mbare ye mjingoshedzera chitungwiza mbare zvese zvakabvatina kupi anozotora yanga andipaka ye shamani enda pamatapa apo enda masotegwa pamatapa apo inda kutonodha imo mota pamashure tokuona wadzoka mota icho nofaka macho muchingobvura nekupara akaita kuzama kuapologize ndovari wedu indikati yangu andimbopfeka kupa imindi paronzi nangu yenye ndagara ndidi neno andikuti ndakakupai ino ndakakutsvakai yamusikana kuda titi kuti motengu ise ane nokusiya mabhazi pamutoko aiwa
moto wene moyo wese kai